hatidi zvekupiwa order nemasascam ayo yakavanziwa katanga kuimbwa nevanhu aiwa paworkers day apo pakaonekwa kuti boka rinotungamirirwa ava naNevanhu Chamisa pavakarambidzwa kudhilivha speech yavo kumaworkers, maworkers avo akabva atoti saka tichagarira zvedu pano, ndipo vatanga kuimba vachiita Nevanhu Chamisa ava neZanu vakasara vasina vanhu muground. Sadapinda mumashoko kana pachiitiko chakaitika aiwa nemusi workers day ndo pakapaiva pati kuti bva subscribe like kuti on the bell icon. Saka tichipinda pana panonzi boka raNevanhu Chamisa richitungamirwa naComrade Oteverwa rakarambidzwa kutaura mashoko ekubatana pamusangano weworkers day kuHighfields nevakuru veZCTU mushure mekunyararidzwa nekushorwa kwavakaitwa vachirambidzwa kutaura. Vakaona zvakakodzera kusimuka vachibva zvavo panzvimbo iyi. Ndo vazhinji vakaona mavideos aya kuti aiwa Gift Oteverwa angoda chikurambidzwa ngotaura vanhu vatanga kuimba vachimutevera zvokuti ground rakazongosara risina vanhu veZanu vasara zvavo vachizomuita zvavaita but musisina vanhu zvamo. Saka chimbotiudzai munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi, chiitiko chakadraw attention yevanhu kuti ndingadi ndirini chai anganga asara ibomo handasara nichibatikana chiti awa ko vanhu vanongobudireko muground tongosara tingori toga asi ndo zvakatoitika. Amudisi mabo chimbotiudzai mafungiro enyu noti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Aiwa pine mukome section medu dzemafungiro enyu. Musangano subscribe like turn on the bell icon.